Spirit. Vanomira neni. So rekaititende Mwari nekuda kwafesire dhuma kwenyu muzita ramambo Jesu. Amen. Ndilanda shumire shoko raMwari kubva kubhuku ya 2 Kings, madzimambo echipiri, 2 Kings chapter 2. 2 Kings chapter 2. 2 Kings chapter 2 from verse 9, and I'll read. And so it was, when they had crossed over, that Elijah said to Elisha, "Ask, what may I do for you before I'm taken away from you?" Elisha said, "Let a double portion of your anointing be upon me." So he said, "You have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I'm being taken, it shall be so. But if not, it shall not be so." Then it happened, when they had continued and talked, and suddenly a chariot of fire appeared, with horses and fire, and separated the two. And Elisha went up in a whirlwind into heaven. Elisha saw it and cried, my father, the chariot of Israel and its horsemen." So he saw him no more, and he took hold of his own clothes, and he tore them into 2 pieces. He also took up the mantle that had fallen from him, from Elijah, and went back and stood by the Jordan. Then he took the mantle that had fallen from him and struck the water and said, "Where is the Lord God of Elijah?" And when he had struck the water, it divided this way and the other, and Elisha crossed over. Now when the sons of the prophets who were from Jericho saw him, they said, "The spirit of Elijah rests upon Elisha." Father, we thank you for your grace and your favor in this place. Deliver your people this afternoon. Shokoreni baba ngaritizikilore. Dataura kuzodzwa kwakapetwa kubate pamusoro pekereke. Every Jordan river yakamira say a blockage, may it part ways for your people to cross over. In the mighty name of Jesus, amen. Chada nditaure pamusoro pekuzodza kana kuti anointing. Bible note, it is the anointing that breaks every yoke of bondage. So anointing isimba ra Mwari kuzodza kunorarama paupenyu hwemunhu kuti agone kubreaka mamwe masituations asingabreakike neintelligence, asingabreakike nemaconnections, asingabreakike nekurongeka kana kugona, but anongoda the power of God for you to cross over. Life kune nyaya dzekuti dzikakunetsa unogona kutsvaga advice kuvanhu. Kune nyaya dzekuti dzikakunetsa kana uri murwere unogona kumhanya kuna chiremba. But there are spiritual matters dzekuti waenda kuvanhu, wamhanya kune vanhu vanoziva nevakangwara, but kana pasina kuzodza kwaJehovha, masituations iwayo anoramba ari stubborn, hazvishanduki. Every spiritual challenge inotoda the anointing of God for you to break forth. So now we kunamata Mwari hatigone kuseparate from power. Jesu ane nguva yaanoti vadzidzi vake, endai kuJerusarema mundomirira mweya mutsvene. Sei vari kumirira mweya? Nokuti Bhaibheri rinoti mweya mutsvene paakauya akavapa simba, vakafamba vachiita zvisingaitwe nevanhu vari ordinary. So anointing inokubvisa palife yemunhu ari ordinary over extraordinary. Anointing kuzodza kana kuti simba raMwari rinoburuka panzvimbo that haasi wese anogona kuriwana kana asingazivi zvinoitika kuti agone kureceiva the anointing. Kugona kugamuchira kunotoda kudzidziswa vanhu, nokuti zvino vanhu vanogona kuda simba racho, vanogona kuona simba nenyasha padziri, but how to receive the anointing is a subject inonetsa kusvika palevel yekuti Bible rinoti una Mark 2
Jesu kuGalileya akaita minana mishoma because of their unbelief. Ndokwake bati asipita zvakawanda kwete kuti iye asi muzhinji ana simba rakawanda. Ndiye anomutsa Lazarus, ndiye unoita zvinoshamisa, but in Galilee pane a negative report. You know, he did not do mighty works there. Reason ndokubva yatsanangurwa kuti because of their unbelief. Kureva kuti dai vanhu vakawanda munhu anovadzidzisa concerning believing, vakaupgrade kutenda kwavo vaigona kuwana zvakakura kana kuti zvizhinji. Why? Nokuti Jesu wacho muzhinji aiva available, but pane chiri kuita a hindrance kuti vasabate zvinhu zvinoendeka. Zvino wakaipawo ndo mission yake yokuti pese pane chinochinja upenyu hwevanhu nekushandira upenyu hwevanhu, anogona kutendera vanhu kuvepo panzvimbo iyoyo, kuvepo close nemunhu iyeyo, but wotadza kuziva what to do kuti zvinhu zviendeke. Inini nekuchikoro kwandakadzidza kumazuva kwandakaita O level ndakafoira hakudadisi kutaura history. Saka kuchikoro kwandakafoira muchinda wandaitogara nayo pasaida akapasi. Saka handaigona kunyepera vabereki vangu kuti maticha anga asiri serious. Aiwa, chakaita kuti mumwe wangu ari pasaida agone kupasa, taipiwa manotes ari right anokonzera kuti uve ne-A. Ini ndokubva ndarisvitsa pa-D. So ma-D angu anoreflecta effort yangu kwete effort yaticha wangu. Hamati kumvana zvakanaka? Ma-D angu haatauri kuipa kwechikoro kusagona kwematicha, anotaura the character of the one aipiwa good. Akamudzokorera kuti dzimwe nguva havana kuisanganisa nokutenda. Ukaenda kuchipatara uchirwara, for example, une TB, waenda kuna doctor, medication wapiwa, ane zvimwe zvaanokuudza information yakafanana nekuti rega kunwa doro, regera kusuta fodya. Kuregera kunwa doro nekusasuta fodya haisi medication, discipline, kuitira kuti right medication ishande zvakanaka. Ukati aiwa mushonga ndapiwa ndiwo ende une power, but uri kuignore zvaunofanirwa kunge uchiita. Even ari right drugs haugone kuwana kuporeswa kwacho. Chiri kukutadzisa kuporeswa apa hamusi kuti chiremba waenda kwaari haana mushonga kwawo. Mushonga ndiyo, but waignore personal discipline inoita kuti mapiritsi ako anyatsoshanda. So kune zvinhu zvokuti munhu unotoona inoti anofunga mwari wacho fanya kwahapo because ndine makore zvinhu zvangu hazisikuita. Haagone kuzvinongedzera kuti ndine zvandisiri kuita pasimba riripo rinoita kuti zvinhu zviite. Bhuku rinotaura kuna John chapter 5 rinoti murume akaita 30 years paBethsaida, challenge yake yanga isiri lack of knowledge. Pakatouya Jesu iye akatotsanangura kuti kana yabvongodzwa atanga kupinda anopora, saka ini ndinotangirwa. Kureva kuti aibhitwa pacompetition yekuita dive into the pool. Right, effort yake iye ndo yakava hindrance kuti aite 38 years, which means he was at the right place. Yaita kuti upenyu huchinje, but it took some time for him kuti zviite. Chikonzero haisi chekuti mutumwa haasi kuburukira mudziva. Chikonzero haisi chekuti akazvavirirwa, aiwa, ndechekuti ane kutangirwa, kureva kuti pese paanoda kuita chinhu, he is a slow mover. Don't be too slow. Kana mvura yabvongodzwa, don't be too slow. Anoziva nhamo yake hamirire zvimwe, anogara ari alert kuti pese denga parinongobvongodza kuti zvinhu zvichinje, I'll be the first. So murume uyu haana kublema denga kuti mutumwa wacho haasi kuuya, akataiwa mutumwa anotopota achiuya. Asi inini manje ndine vanhu vanonditangira. Reason iri pachena kuti sei aitangirwa. Jesu paakaponesa murume uyu akati carry your mat, which means akatakura pekundorarira munzvimbo inoda competition. Amfundisi kwa ndile kuti batidzwa chapter 5. And that minimize the same idea. So murume uyu anga ane paaitorarira, anga ine mat. Nzvimbo yaari inotoda kuti kana mvura yabvongodzwa utange kudhaiva. So nzvimbo inodimanda competition
iye ndo yaiswera akarara, which means for 38 years aitokwenywa nevamwe kuti mtu wanga atouya aenda. Tarisa mfana angari pakona apa airwara atopora. Tarisa mfana angari kuseri pako apa atopora. Makore aifamba nokuti airara muenvironment isikade kurara. So being in the right place but usiri active zvinoita kuti ushaiwe chiri present chinochinja life. I don't know what I'm talking to. Chakatoita kuti aite makore mazhinji aipapo ega aizviziva kuti pandiri ndipo. Why? Nokuti ukamboya pachechi panopiwa time nematestimony kuti kukura kuita paMwari isaine kuti Mwari wacho ari kuita zvinhu pano but ungoti asi kuita neo. For 38 years aitoziva kuti pano ndopanokura vanhu. But kutagadzirise ega problem yemate. That's why Jesu pahealing yake akatanga akatozomuti carry your mates, which means ukasiya mate yako pano somebody anopinda musame problem seyako. Why? Because anowanda pari comfortable kurara but iye situation yake isn't comfortable. That's why you see people in church whatever situations are water yet they don't participate. Kurati mwenye china yakashuka pamunyengetedza kuti angekuwa comfortable neproblem yake. Kune vanotoda kuudzwa kuti life yako haisino life chaichai ega ajaira. I'll give you an example. Patinombovisitira mama wangu kumushango wemboshawa. Ukatowafonera kuti gogo tiri kuuya. Chemera chikamubikira vasukuru vava vakasika kupinda mukicheni kutanga vatobika. Time yatinosvika vari vatopedza but anobva vagara mukicheni momune utsi. Zvokuti patinopinda tivakwazisa unoona vafana vakubuda panze kuti momune utsi vachinobuda misodzi. Ivo vagara mukicheni neutsi for almost 2 hours. Not yet. So ndakamboita pfungwa yekuti ndinofunga munhu akasimba straight. Ndikadiscover kuti ayo mazuva vakatotangawo kugara muimba inobeswa moto. Vaitombobudawo misodzi. But yakasvika time yekuti problem yakapedzisira ya lifestyle. Zvekuti zvinochemedza zvichachemedza vatojaira. Medically zvinoreva kuti system yavo yakadamejeka zvekuti haichagona kuresponda better paproblem. Hakusi kushinga kana kusimba, kukuvara. Vanotodetseka vazukuru vachimbobuda vagara 2 minutes. Koko hakusipita mune utsi ndikunobuda misodzi. Ivo ndodzokai kanenga kushaina kudaro hakusi kushaina. Vane system ichiri kushanda. Inoziva kuti zvinhu izvi hazvisi comfortable kumasystem. Kune mweya yechina inopa vanhu kujaira paproblems. Vogadzira masainzi ndoti masainzi iripo so. Chinguri kufema, vanhu yose vanoti kufemereka, hausi kufema iwe. Ungatofa, hausi kufema chako chako. Chero ndichirarama kararamiro kune mapesezi. Pane nguva yakanzi naFaro vanhu endai zvenyu achirwisa Mozisi nevanhu but ndokubva pacondition kuti endai but mombe munosiya, endai varume but vakadzi venyu vasare. Anga kuramba ndiMozisi. Why? Because beware of realm exodus. Original exodus yaMwari ndeyekuti they will come out with great substance. But pavanga vakunzi endai musiye mombe, Mozisi akatoziva kuti taakupiwa wrong exodus. We need the original one. Africa yakasuffer this kind of thing. But Africa, ma-African states mazhinji akawana independence day but havasi independent. They still rely on them. Chatakapiwa idheti racho nekufara musi wacho but wega unotoona kuti pamahwani kuri musi independence. Kune vakanegotiate wrong independence. Vakangodzi vapei dheti racho. Mabhizinesi musavape vapei dheti. Zvakanaka musavape ngovapei dheti racho kuti 18 ngakwana farai makasununguka. But muri ikomo unyazoona kuti atiri pamahwani. Takanzoke kwa19. So Elisha uri kukumbira a double spirit, a double portion.
anointing kubva kuna Elijah. Zvaita kuti aregere kukumbira kuna Elijah, oenda mugomo onozvinamatira Mwari wake ochema kuna Mwari kuti Mwari kupe kuzodza kwamakaisa pana Elijah. But kune chaanoziva, akaenda kumunhu achida zvinhu zvinobva kuna Mwari. Kuzodza inyasha dzaMwari dzinouya pamunhu. But Elisha pane kuti azvitsvagire Mwari paside, akati rega nditeerere, akadanwa akazodza pana Mwari kuti andipowo chimwe chikamu. Ane zvaari kutsvaga kumunhu, but zvaanozvisati zvinobva kudenga. Kureva kuti mune chaari kuziva kuti kune zvinhu zvekudenga zvatiri kutsvaga zvakatouya panyika kudhara. Kune ma-carriers of a certain grace panyika, but vatinogona kuignore today. So ari kutevera munhu waMwari, but chemo chake ndechekuti ndinokumbirawo a double portion. Bhaibheri rangu pandariverenga rati, then a man to fail, kucheka wakadonha ndokubva atakura the anointing. So he was not given, but the mantle fell. Kureva kuti tine zvinhu zvatinokumbira zvisingapiwe vanhu nokuti vakumbira, but zvavanowana nokuti vaziva zvekuita. Matthew 25 painotaura pamusoro pevakadzi, the 5 foolish visions. Text yainetsa kwenguva refu. Why? Because vanofunzi vakapusa, vakambokumbirawo oyo kune vamwe vavo vakanyimwa. Ndaifanirwa kuwana Bhaibheri richipa mhosva vanonyima. The wise vakanyima vamwe vari foolish. And the Bible harina kukondema the wise kuti havateereri, havagoni kupa mhosva rinokurudzira kupa. Vakanyimwa vakanzi foolish ivo vanyimwa. That's a stubborn text. Vakapirirwa nemafuta vakakumbira vamwe vakanyimwa. Bible rikavati they were foolish. Kureva kuti vari kukumbira zvisingakumbirwe, vaifanirwa kudii? Vaifanirwa kuramba vari murumbi iyoyo, nokuti kana marambi evamwe achipfuta vanongoona still varimo. Kureva kuti vanofanirwa kuva nemweya wekugamuchira zvevamwe zvingavherekera upenyu hwavo. Vari kukumbira zvisingakumbirwe, that's why Bible rakavati foolish. Why? Because ukakumbira ukanyimwa hautofanirwa kupiwa. Chakafanirwa kungoziva kuti Mwari vatiisa panzvigwere nechikonzero. Ava vane oil yakawanda, isu tine shoma. Yedu ikapera, ava vakakupiwa zhinji kuti tigone kusubmita, tivhenekerwe neoil yavo. So panonga submission, hapandi begging. Usakumbire zvinhu zviri available. Samson chapter 16 akanamata akati Mwari ndipeiwo simba zvakare. Chinhu chaasina kunamatira chachiri missing futi mulife make, his eyes were taken off. But akakumbira power, iye ari blind. Sei asingakumbire maziso kana achitenda kuti munamata unoshanda, Mwari anamata akamupa simba. Ari kuti Mwari yedu mandipa simba, madini ndipa power, madini ndipa sight. But chaakagona, there was a boy close to him, waakakumbira kuti young man, can you take me to the 2 pillars of the church? Kureva kuti ari kuti handikumbire zviri available kana zvichiboda submission. Aine power, akabatwa ruoko nekamukomana kakamuenderesa pamapillars ekereke, akauraya vazhinji. Kureva kuti Mwari vakamupa simba, iye ndobva adiscover kuti zvimwe zvandisina hazvikumbirwe kuna Mwari, nokuti Mwari akandipa vanhu vanoona nyangwe risiri kuona. Saka chandaakuda ndechekuti vanoona vanditungamirewo, simba ndinaro, but I need somebody to lead me. The devil has comfortable teaching, yekuva humble teaching, yekuva humility and following the anointing. Why? Because he knows that it works. Saka watoto Elisha paita Elijah daita yeka kubva kumusoro. Zvanzi there were the other sons of prophets. Vaitotero vaitomudza kunozwa kuti mukuropa kutorwa. They were at a distance very kure, but Elisha was close to Elijah. Zvinoita kuti vamwe vatevere vari kure. Inyaya yekuti when you are close, you are supposed to save. Kana uri kure, unokushinga kuti I'm a son of a prophet. But when you are close to the prophet, unofanira kudurura mvura mumaoko. Bible knows Elisha waidurura mvura mumaoko aElijah. So a lot of people, they can be part of the church, but spiritually they are at a distance because they don't want to be part and parcel of participating. Yet in participating, that's where the receiving is hidden. A
Elisha asiyega sons of prophets. But the other sons of prophets, Elisha, truly, surely, the spirit of Elijah is upon Elisha. But you often they are the sons, and they don't have the spirit of the anointing. Why? Because they were following, but at a distance. Why? Because one of them can only do a lot of work, but you can only go and just check a name. So, some of them are going to and on the fruit of promise, no woman was no number thing. No, when you are close, nobody wrote Chaku Chaka separated the two. We know Ataku when it's a Pupuri get them then a month or so. We check out Nabudona to the other sons who are far. We check out Nabudona in line, the Munangachi Fama Nafata, which means the Yanuari Kure, but the mantle knows the sons. I'll give you an example. I have an example of 20 years of the bush. Yes. Your father parties are shadow was don't see just by parties. I can done. I thought there was a song. I did not check service. We don't push and push and we are paying. We never know where we are. But there's no time. Should be not it just by parties. I want to know from another body. Tell us who service. What is a parable? A parable is an earthly story with a heavenly meaning. But there are times you need to download what I'm trying to say. So, keeping a distance, you know that we share with you. Example, I divine. I show my zackets are not tambanats. And stood against the street of town. Let's say I want to know what to buy. So I divided to throw my chips. The one we like on what is it also. They are to throw my chips in the sewer, to know my chips. Died downtown in that zoka. Suba to no bar and my chips and that's gone. She died there, someone in fact, the other one, she don't know about that name, Madarena. Let's be real. I'm not say this legend, but the shaman that divided the Chinoka. Shall you see on the chapel? I was telling you, I was but when it's getting to the Tora. So, why you go to Namata or to what we did on Namata? What chinonzi kunamata nepita munamato zvinotaura my God kunamata kuita zvinotaura Mwari kunamata action kuita munamato kutaura so tsika yaMwari manje yakaigwa kuti vanopindura munamato wemunhu anonamata aona kundinzwa chadhaunodza Mwari vanopindura vanonzwa minamato wemunhu anonamata. Why? Because kunamata kuita. Matthew chapter 6 notes. Kana makunyengetera endai pakavanda movhara door. Mwari anoona kwete anonzwa. Unofana kuita Bible rako chimbovhura kuti ishuwe here. Ishuwe ufune. Matthew chapter 6 verse 6. When you pray, and I put close it. Close the door. The God who sees, not who hears. Iwawo uchitaura, iye achitarisa. Muna kuti anozoresponda zvataurwa, mushure mekunge aona chataura. Ndikupe example ndi download unyaso zvinhu. Mukomana akapimba musikana, kana akatara mashoko akanaka sei. Nezvinotodiwa nemusikana kuti musikana anoda kuroorwa. Kana kuti anoda kuroora, unozwa musikana achiramba. But ukazodzoka 3 years unoona musikana akazoroorwa. Kunati amasingarambe zvaitaurwa aitarisa chaitaura kunati airamba chaitaura hanzi kukuvhara vabvunzeka vanotarisa chachitaura anozoroorwa sei nemumwiri wakangotanga ndokumupfimba watoda kuroora kunati yemuroorwa aida but aivheta chinoitaura chacho. So Matthew 6 verse 6. Mwari vane tsika yekuresponda kumunamati.
kana anamata. So Elisha paakutevera Elijah, Mwari vachiona kuti mukomana uyu ari kusevha ende ane zvaanoda. Elisha akati ndipeiwo kuzodza kwakapetwa, a double portion of your spirit. Elijah ndobva ati you have asked a hard thing, but nevertheless kunati pane a room to receive. Nyangwe zvakaoma, but there is a room to receive. Hama dzangu, chinhu chese chinokushandira, chinhu chese chakakunakira chine a price to pay. Takazviona kuchikoro kwatatiri, tikazviona kumabasa kuindastri kwatakadzivendawo. Isu taishanda mabasa anoda simba muindastri. Mumwe ari muofisi zvake ari pakompyuta, ari palaptop. Saka ndaishaya kuti vanhu ava vane jealousy, vane favorite wekuti kuseni tichisweta. Iye taita senga iri working hard, mumwe achiita working head. Saka ndakazozvianalyze ndakaonotaiwa vane zvavakaziva kuti ava vaakuzorora vari muofisi apa. Kuchikoro vanga vari busy havana kuzorora, but ava vaabhiza vakatamba kudhara, saka utambe kwese. Life ine mastages zvekudaro, zvekuti uri mukomana unaisoma uri muna sekuru, but Mwari vakatanga vaudza mukomana ane mamuscles ane power anofanirwa kushanda nekurongera upenyu hwasekuru vachamuda mauri. Saka mukomana iye akatamba, sekuru havazotenderwa kutamba, vanopinzwa busy, but vakabitrewa nejaya rari mumavanhu. Sababhu richiti time and chance are given to all. Anointing is available. Elisha akutevera. Saka anzi, if you see me, condition yemunhu ukanoona chienda, you will receive. Yafanirwa kuita easy. Say it's a hard thing. There was a whirlwind chamupupuri. Pese paliita chamupupuri chinosumudza mavhu nemarara. Ende mavhu nemarara threat to sight. Pese panosumuka jecha mavhu nemarara, munhu unobata kumeso, unoprotecta maziso. Jecha riri sensitive kumaziso. Uyo ari kunzi ukandiona ndichienda, but kuenda kwacho hakusi easy, hakusi soft, zvokuti unoona munhu achienda. Pane zvinosimuka zvinoda kurwa nemaonero. Asi bofu, but pane chichada kuataka condition yekuona pacho. Ufunge pese pane breakthrough, pane success yako, the devil ane attack yaanoryisa pamaonero. Pane maonero aitwa Jesu aimuona semwana wa Maria na Josefa. Maonero akavashayisa the spiritual connection. Maonero ako ngaabatsirwa namweya mutsvene uye nemuono, ende kana waona zvemweya reacta woita zvinoita kuti uconnecte kublessing yacho. Zvizhinji zvatinomirira kuti Mwari vatiitire vakaita, tisu tisingaziva kuti vakazviita sei uye tinoita sei tisangane nazvo. Promised land inzvimbo yakaropafadzwa kune munhu acharima kuita chasvika ipopo. So being in Canaan haisi guarantee yechikafu. Guarantee yekuwana chekudya ndokunge waakurima uri muKenani. Nhamo yatinayo kazhinji ndeyekuchemera kuuya kuKenani. Why? Nokuti kurima kunobohwa, especially kuvanhu vakamborarama murenje vachiita basa rekunhonga chingwa nenyama. Vanonetsa kuparidzira kushanda. Why? Vanogona kutonongedzera Joshua kuti hatina power, Moses aivodeclare chinhu. Let's be real. Iwo ungade ushumiri hwai Moses kana kuti Joshua. Joshua anika kusanyengerera so. Vanhu pane pavangoita musindo achida kuti handei, ndokubati varume kana musingade ini nemhuri yangu today. Ndopaona kuvanzana vari serious, but inosara. Mose vanhu vakatadza aivonomira mugomoti Mwari vakadai vanhu venyu. Joshua akati hakuna watinotsugamira. Kana musingade ini namadhamu taamupindi. Mose paRed Sea anotambanudza tsvimbo, Red Sea yopatsanuka vanhu vokurosa. Kana ari Joshua kuti nyika imakumbo. Unyazona kuti ndiye anenge haana power, wada kuti nyudza. Zvakaoma kurumura munhu kubva muministry yaMoses achienda muministry yaJoshua. Saka mutoona vabereka anamai kana achida kurumura mwana kubva pamukaka, havadi negotiate nemwana, havana language yaanganzwe, anoda action. Nyatswe dzinozorwa kana gavakava nemhiripiri. Ega akaruma nzoti avamai havasisi amai vangu.
Musuwa zvinolara wakapinzwa nekudya beef. Waibozwa vanoda kukurumura kubva kukaka kumaliquids kuti uende kumasolids. But language iripo pane kaperiod kekurara nekurwadziswa. Uya vamwe vaindinakidza vakarwara vaishuvira kubaiwa majekiseni. Vaitodzi vachitaura swasi ndikapiwa majekiseni zviri nani. Tiri wakufana tati muchembero inde achita majekiseni kudaro. Ndopadakatisava vanhu vakuru vanoziva kuti jekiseni rinorapa. Vana vadiki vanoti jekiseni rinobaya. Language iyoyo bedzi inokudza kuvhanuwa kwavanoita medication iri muinjection. Tine vanotozva jekiseni rinobaya. Kogoita vanoziva kuti rinorapa. Saka vanoziva kuti rinorapa, they don't care much nepain yekubaiwa. But vasika respect kupora, they care much papain. Hama dzangu pain yagara iripo whether you are right or left, I will explain. Mwari achipa punishment kumukadzi ungadireta Genesis chapter 3. Vanoti I will increase pain in childbearing. Kuti increase hakusi kuti I will introduce. Zvinova kuti ndichawedzera marwadzo pakupona, which means wagara uchirwadziwa pakupona. But nokuti ya punishment pane kuwedzerwa, but pasati pawedzerwa there was pain in delivery. Kwete nokuti vanga vatadzira Mwari, but it was pain for gain. Kune pain inounza respect pazvinhu. Ukaita mari kupiwa nehama dziri kunze kwachikutumira so kana ikabirwa so unongoti nhasi vachiripo muchando handina kunesha nazvo, but ukachera matrencha mari yako yobiwa unoita noisrael message. Why? Because pain ikako kanomuudza kuti ukujairirwa angangotora. So Elisha is following Elijah. Achida kureceive the anointing. Condition yati, if you see me when I'm being taken. But kuona kuri easy, reka namanicha kuri paine marara, paine mapepa, paine uswa urusimuka, it's not easy. Yet no pane condition. Kune zvinorwadza zvakakunakira. Kune zvine pain today. But zvakatumwa naMwari kuti zvikupe gain tomorrow. Jesu basa raakainga rakanaka pain paCalvary. But rine corona necrown kuti agare kurudyi rwaBaba in heaven. So vazhinji vedu pane patinoignore issue yepain. Singoti aiwa we need things to happen. Mwari unoita zvishamiso ngavazviratidze. Mwari vachaoneka vachakupenya kuti unoshamisa unozvounoita. There are things to do. If you see me when I'm being taken. So chakuri pachakasimuka. Mhepo yakasimudza munhu asati apa munhu zvinhu zvaari kuda. Kana Bible ichiti a mantle fell, which means Elijah akaputenda neanointing yacho. Mhepo yakavaseparata vasati vagovana vasati vapanana. Pakacreate pakadistance kekuti mumwe anga pamusoro apenda mumwe ndobva asara achichema. So Bible inoti mukuchema kwake unoti my father, the chariot of Israel and its horsemen. Bible ndobva rati and he tore his clothes into two. Ukabvarura hembe dzake into two. Chichemo chaanga ainacho double anointing. Double inorepresentwa na two. Saka Bible rati he tore his clothes into two. In the time of crying. Akusi kuchema pakaita kuti receive. Bible rangu rinoti vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. Misodzi iripo munhu anochema zvinhu zvinorema, but ukasaziva zvekuita mukuchema nyaya yacho haigadzirisiki. And I'll give you an example. Mutongo wedzimhosva akupa mutongo arikutonga nyaya pano. Kuti baba ndizvo here kuti makarepwa mwana uyu. Baba vacho obva vatanga kuchema vachizvirovera pasi. Funga kwako nyaya inotongwa sei kana vachichema vachizvirovera pasi. Zvinoita here kuti vejustice aroisa ndo patebho yake obva vati mazviona hama dzangu mugara achema yapera aiwa hatingadaro. Andiwega wazviona kuti it's not fair. Chaanoita akarova sandho yake padesk anoti baba kana mapedza kuchema toda umbo evidence. Which means crying is evidence. Misodzi haisiri muhombo wekuti uri kuchema kuti Mwari vagadzirise zvinhu. That's why mukuchema imomo Mwari vachishumira muupenyu hwako kuti uzive zvinoitwa mutime yekuchema. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa maprinciples mushoko rake.
Hove ikabuda mvura atinoziva kuti chese chinorarama chinoraramiswa naMwari. But hove ikabuda mvura ikiti Mwari ariko inofa. Why? Because Bible wrote and the Lord commanded the waters to bring forth fish. Kugara kowe mvura isi choice command principle ya Mwari. So ikabuda command ku principle kana ikatanga kunamata outside the principle inongofa ichinamata zvakadaro. Because yabuda mu system. So uchema kunamata uchijamba uri paside ignoring the principles. And wangai bada kufrustrate nekuchema nekukwaya zvatora kuti pese wasiya. So Mwari vanyarare vanotaura. There are things we need to do. Ndakarerwa nabereki vaipinda kuzayosha. Vaiti kana vanhu participate pazvinhu zvakaitwa pachechi. Vabereki vangu vaiti mwana wangu kuwana kuchikoro mari hauna chaungaitewo chaungananzi kuti uparticipate semunhu mukuru. But mwana wangu usatendera pachechi kuti patsvagwe caretaker uchitadza kusangura pachechi. Mwari uyu anoshumirwa nezvauinazvo kana kuti nesimba rako rose. Learn to give your power, your effort, your energy to the house of God. So hakuna any excuse yekuti I cannot minister or serve the Lord. Why? Because at your level you need to have a revelation of what to do. Elisha waterera champupuri chasumudza Elijah vatu asati apiwa achema apedza kuchema anoone revelation on what to do. Chicha anoita paanobvarura hembe dzake. Bible wrote then a mantle fell. Sei mucheka wadonha iwo paine mhepo inosimudza munhu. I want you to get this picture. Kana champupuri chine power rekusumudza murume mukuru anonzi Elijah kuenda mudenga. Hazvaita kuti chitadze kusumudza bhachi raakapfeka. Kana pane mhepo inotakura kuenda mudenga, mhepo iyo zvinoreva kuti ine power rekuti inogona kutakura futi hembe yatakapfeka. But Bible writes Elijah achienda mudenga, a mantle fell. Kureva kuti kune mhepo iri kuenda mudenga, but kune rimwe simba rarisa chiri kudiwa nemunhu, nyangwe paine mhepo iri kupikisa. Muupenyu mune mhepo dzinopikisa. Chaunoda kuti chisaitike pane mhepo dzinokutakurira anokuda akatransferwa nebasa akaenda ukadomba akanorora ikoko. Kune mhepo dzinobvisa vanhu panzvimbo. Chaunoda usati wachigamuchira uchichema uchinamata Mwari. Kune mhepo inotakurazve. Elijah akatakurwa. But mhepo iyo yakatadza kutakura bhachi raakapfeka. Nokuda kwokuti pasapa pane Elisha mwana ane zvaari kuita zvinhu zvaari kuita. Mwana uyu kana Bible rati akabvarura hembe into two, it means he became naked. Apadi kuprofita. Ingowane picture kuti kana munhu akapfeka hembe obva bvarura hembe dzake into two. Zvinoti anobva ashama. Saka uyu vari kuti my father. Zvinopa mucheka mudonha inhau yekuti if he is now a father to the one crying, tsika yababa ndeyekupfekedza vana. Baba vadi kuona vana vakashama. Chakakoza the mantle, the cloak, the jacket raElijah kudonha kuenda pana Elisha was now naked. Akabvarura hembe dzake. Itsika yevabereki kupfekedza vana vavo. Hakuna mubereki anoda kuona mwana akashama. Kureva kuti pane favor iri kuriliswa kumwana uyu. But ndine picture yandafambira masikadzi anaya. Mhepo yakatakura murume mukuru kuenda naye mudenga. Ikatadza kutakura bhachi raakapfeka rikapikisana nemhepo iyoyo kutadzika. Chii chaitwa apa chabvona kupikisa mhepo ine simba rakadaro? Ndati kune mhepo yekuti waclose kuti zvako zviite. Waclose usangana neimwe favor unogona kutransferwa. Wotofara ndatransfer ndaenda kuhead office ndakushandira pakati yetupanga uri papa pane chakanaka chaifanira kudonha uri ipapo. Kune mhepo inosundirutsa munhu. Paari suppose kuwana breakthrough nefavor nemari yake neopen door kumafinancial life. Astruggle for a long time. Ari about to receive. Pane nyaya dzinongosimuka. Otonoti ndakachishingirira nguva refu but kana zvakunaka ndinenge netsika yekusundirutswa pazviri. Usafarire mimwe mikana muupenyu usingazive kuita kwemwe yechina. Inoshanda nedzimwe mhepo dzinotakura zvinhu zvawakamirira. Kusvika wakuziva zvekuita
kuti chawakamirira chikuwane uri panzvimbo pawakamira nyangwe mhepo yacho iriko. Kune mhepo inorongera vanhu mavhiza. Kana Satani achishanda nekuvharisa mavhiza evamwe anoatendera kuti aite achiziva plani yaari kuita kuti relationship kuti ndiidamage munhu ngaachienda kuUK manje. The devil une vanhu vaanoziva vaanotendera kuti zvinhu zvifambe nokuti anoziva kuti zvikavafambira pane chakanakisa zvisingafanira kuzofamba. So hapasi pese pekucelebrate breakthrough kusina revelation yekuti zvaitwa nani zvabva nekupi. Why? Because the devil ane zvinhu zvaanogona kurongera vanhu zvavanoda kuti vapotsane nezvinodiwa naMwari muupenyu hwavo. Mugarden reEden chakapa vanhu kudzingwa mugarden vanga vaparidzirwa vhangeri naPastor Snake. Nyoka yakapfuta maiki ikashumira kuvanhu ikaparidza vhangeri rinodyisa rinogutsa vanhu vakasunungurwa zvokunzi musadzvanyiriro kunzi musadye muti idyai. Pastor Snake akapa vanhu vhangeri rinogutisa but vaguta ndokubva vadzingwa mugarden. Yakavadzingisa muright place kudya ibreakthrough kunakirwa. Kune zvinhu zvakanaka zviri dangerous zvakuti ukashaya revelation yaMwari unoramba uri pazviri. Hebrews 11:24 inoti by faith when Moses grew up he refused kuti ave mwana womwanasikana waFaro. Izvozvo hazvirambwe nekuchenjera by faith, and faith comes by hearing and hearing the word of God. Kuti Moses wakanzwa Mwari kuti tsano mungagara henyu mupalasi muchireva polo nebhekoni pano but your destiny yakatorwa kare because ndakakubereka ndikakupa nyasha dzekuva deliverer to my people but kune munhu akudeliver from poverty but achikuisa mune chinorwa nedestiny yako. So paakazviziva by faith he refused. Hazvirambwi naturally zvinotoda wanzwa Mwari. Why? Because unotuma advantage tekuti ukasanzwa Mwari unotonzwa unge pachiri right. Kana munhu wacho achiri kubvisira rent iye asiri murume wako unonzwa kuti ndikamusiya noenda mumusha. Saka une advantages kuti nyange tikashumira kwaFaro kunonetsa kufa. Because kune poloni iriko, kune karespect kariko, kune maiPhone ariko. But by faith, not by simple understanding, but by faith, which is the word of God. Emanto ucheka pawakadona waipikisana nemhepo iri kutakura munhu uchienda mudenga. Mhepo iri kutakura Elijah but haigone kuramba yakatakura chinodiwa naElisha nokuti he is a son ari very loyal. He is a son afamba nababa achiseva until the last minute. So he cried unto him, my father. Aziva kuti ava ndibaba. Akangoziva zvinoitwa nana baba kuvana kuti baba vanopfekedza vana. So kana murume uyu by revelation ava baba vangu I will become naked. Handizvipfekedze ndega. Ndaakubvisa dzandakazvipfekedza, ndaakupfeka dzake. Ndaakutora the mantle yabva kwaari kwete yangu. And guess what? Achingopedza kureceive that mantle akanotarisana neJordan River. PaJordan River ipapo vambopacrossa vari vese. Elijah ndiarova rwizi rwakapatsanuka akakrosa. This time kwasara Elisha without Elijah. But kune vanhu vagona kupesiva zvinhu zvemweya. Pavaona Elijah ane mantle, havana kuti the mantle of Elijah, but the spirit of Elijah is upon Elisha. Kunoti chemweya chinooneka. Vakaona kuti mweya waElijah waapana Elisha. Why? Nekuda kuti ane paakakrosa pasingakrosswe naElisha, but panokrosswa kana une zodzo raElisha. Kune masituations ausingagone kukrosa nekuda kwezviri pauri, but kune masituations auchakrosa nekuda kwenyasha dzinouya pamusoro peupenyu hwako. Pane kwaunonzi haugone kusvika. But for example, if you are connected to the first family, vanogona kuenda newe ikoko kwaunonzi hausvike ukatosvika. Why? Because unenge uchita ride upon their kingship and their dominion. So the same with the grace of God. Mwari haunganidza vanhu panzvimbo mahara, ende Mwari haarelise emanto isinei nematambudziko ane vanhu vari muno. Munhu wese ane Jorodhani raanofanirwa kukrosa, but nokoti neeffort yake, but by riding on the anointing of the apostle. Yandiri kutaura yese kunamata munhu ndeyekudzidziswa manamatiro anoitwa Mwari, nokuti Mwari wacho unoshanda nevanhu.
I like it Mwari pavanouya kuna Adam obva vamutyira tsitsi kuti it is not good hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari 2 Mwari naAdamu. Mwari ndokubva vanzwira munhu tsitsi wavainayo. Mwari varipo vakati it's not that's what kana una Mwari zvese good vai. Kusvika ndaverenga vhesi inoti Mwari vauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka ivo vaina Adamu. Kwa hazvina kunaka sei Mwari muri pano. Mwari ndobva vataura chikonzero nokuti hauna munhu. You are alone. Iwe una Mwari Mwari ubva kuti but you are still alone. Why? Nokuti prophetic word nokuti be fruitful multiply hariitike uina Mwari rinoitika wana madam. Amuwande nokuti ya spiritual unowanda nokuti ya no merit. So kuni ma prophetic messages ari mu life mako but ane connection nemunhu. Sawa kaipa chaanoita manje anosimudza mavu ekuti usagone kuona pazviri. Saka zvanzi necondition yacho if you see me but kuti ugone kunoona gona kuignore mavu urambe wakaisa focus pane chauri kutsvaga. Kune mishonga inopiwa vanhu vakuru mizhinji yacho inovava inopiwa vapfana inotapira. Sei vakuru vasingakomplaini kuti but inda mishonga yavapfana inotapira sirekisi inda vachimapana nachiremba so vanoziva kuti when you are now mature haufokasi nekuvava unofokasa nekupora. But kana iri tapi yavapfana ukavava anosvipa kusvika vana chiremba vaona kuti vapfana havakoshese kupora vanoda kunakirwa. Saka tigadzirai zvinoporesa zvinonaka mopa age but kana vati kurei ngazvivaye. So pane nguva yekuti ukarinzwa ichivava hausati wakuziva zvarinoreva. Ine ndiri kuchikoro ndaivenga ticha airova stereko saka nauri ndofo kurohwa ndokwenyu stereko. Saka chataita matikangoziva kuti akuenda mugrade 4 tinotichiwa tichaleki tonzwa kuti anorova tikanzwa kuti anorova pese pari kuenda kuchikoro unovirikidza mashoti zvejini mukati gamba chinokurovesa udofu hauimprove zvinorovesa unongodefendwa marovero. So mukunamata ndizvozvo munhu asikade kuimprove life ane kadefense kainako so teivaparidza zvavo but aiwa ada kuti tsvanyirira hayo ada kuti vakuru pane paunofanirwa kutsvagawo kubudirira usadefenda problem yauinayo. Ataivirikidza saka ndaisaziva kuti anorova ane rudo kuti mwanangu future yakaoma ramangwana harina kunaka verenga ubudirire asingarove ari kuti nandikurove future chakugadzirisa. Ende mufuture kana uri dofo nemhuri yako mese muri pamahwani ngadzi wedofo nevana vedofo vanenge vari pamahwani unenge wakurovesa nevana vasauri nekuti wakaramba kurohwa wega unorovesa vakawanda. Zvodai vana vane right yekubvunza vaitozobvunzwa nevana kuti hamusiri muri kutorovesa here marero vati kuitwa nenhamo here ine kwamakaramba kurohwa kuti vana havazotenderwa zvavo but toga tinongonyuma kuti mudara ari kutukwadzisa kune kwaakaramba discipline. He cried out in the midst yechapupuri akaramba aine focus kune chaari kuda aine focus kune chaari kuda kune chapupuri chiriko nemarara principle yaakaita he tore his clothes into 2. Varume marara anorepresenta munhu ivhu rorepresenta munhu akasikwa kubva kugora refu so pakasumuka chapupuri pangava nevhu vanoona kuti pese pane anointing neblessing pane zvakawanda zvevanhu zvinotaurwa. Hakuna kuchanongedzerwa navanhu ndo kuri right kwese even kuri right kune vanhu vane maonero asiriwo. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari bo but vasinganzwe Mwari ende vasingaone zvaMwari. Imagine Abraham Genesis 24 achinzi naMwari uya kugomo undipe mwana wako sechibayiro akatakura shinga rehuni for 3 days journey ane huni achienda kugomo. Ini chandinoziva ukada huni unonozitora kugomo but anzi uya kugomo akatakura futi huni. Imagine asangane nevanhu murodi onzwa mudhara muri kuenda kuti kugomo saka huni ndedzeitura mudhara unofanira kutakura dziriko. But by revelation
agadzira auta nehuni dzekumba agadzika Isaac. Mwari vakamuti simudza meso ndokubva aona gwayana rakabatwa pachikwenzi, which means huni dzepagomo ndedzekubata gwai kwete dzekubatwa nehu. Ndo dzinokubatirawo zvako. Saka gona kutakura zvako kuitira kuti Mwari vakuratidze zvavo. Pane panosvikira zvaMwari kuti zviye muupenyu hwako, but ndokunge wagona kuvaka atari nezvinonzi zvako zvacho. Pakasimuka chamupupuri, but chakatadza kubvuta jaketi riri kuchemerwa nemwana pasara, nokuti haisi nyaya yekuchema beti, asi kuti mwana uyu unoziva zvekuita. Haana hembe, saka baba iright kupfekedza mwana. Saka denga rakakonzera kuti Elijah chirilisa upe mfanano. Mhepo ngaigone kushanda zvakanaka kuti mukomana agone kudiseva blessing yake. Vhangeri randave naro masikati anhasi, mhepo dzese dzinopikisa chinonzi chako. Ngadzikuregere. Ngadzikuregere nezita raJesu. Mhepo dzoda kutakura inonzi imba yako kuenda nayo kusmall house, Mwari ngaakupe nyasha. Mhepo idzodzo ngadziregere imbai. Kune mhepo yekuti wafamba kumitunhu, vanhu havanga vafamba. Zvanzi vakabva kuGilgal vakaenda kuJeriko achingotevera, that's a distance. Akafamba distance yakareba, but ndokubva pauya mhepo inoda kutakura munhu asati apiwa zvinhu zvake. Panyika patigere wakaipa unotoziva kuti wafamba mitunhu uri mukereke muno. Une zvaunoda nezvaunochemera kuti Mwari vakuitire uri muno. But amene imwe mhepo inongobva nekwainobva unamusi. Inogoda kukutakurira zvinonzi zvako. But ndinofara kuti mhepo iyi haina kugona kutakura mucheka unodiwa nemujaya. Mhepo haina kugona kutakura chinhu chinonzi anointing, because anointing is heavy. Is it not anointing? Kuchebru rinongoreva kuti kabod, which means heaviness, kurema. Saka chairema pana Elijah, as Elijah, chairema is the anointing upon him. Saka mhepo inotakura zvakareruka, but zvinorema inosiya. And zvinorema i anointing. Anointing ngairise zvinonzi zvako zvibatikewo muupenyu hwako. Favor yaMwari ngaikonzere kuti ubate chinonzi chako. Mukati memhepo nyika yakaoma zvinhu zvichinetsa, but rinonzi Mwari ngaibatwe nemaoko ako. Mwari ngaakuropafadza akutomborere, nokuti wakamira in line with the things of God. Nokuti una kushumirwa unoita mimba yaMwari, une maoko anobata basa mimba yaJehovha. Vhotso ngaririse Jehovha, nekuda kwokuti harisina vana vese vese, but nderevana vemwanakomana waMwari, nderevana vari kutevera muprofita waJehovha, vari kuparticipate, vakamira in line with the blessing. Isafunga tinoti vari kunyika vachakuencouragea zvandiri kukuencouragea kuita. No, they will never do it. Because avanzi kwemwari manzwiro aunomuita havana kuwandirwa nyasha seAbhurahama yokutakura huna achienda kugumo. Why? Nekuda kwekuti kune zvaanonzwa uye nekuziva singazivikanwi nevamwe. Anointing, kucheka pawakadona the mantle, akatakura and akasvika paJordan river, akati the God of Elijah. Rwizi ndobva raziva kuti kana ari Elisha haangadarike, but pane zita raari kuprovoka panapa. Pane nyasha dzaari kudenha nekuda kwekuti there is a pioneer. Pane murume akawanirwa nyasha naMwari akakrosa Jorodhani. So kana Elisha auya akumenshona the same, is what? Haasi kutaura zita remunhu aripo, ari kutaura zita remunhu asipo. Iye ndiye Elisha ari kuda kukrosa, but anoti the God of Elijah. Kuda kuti I'm connecting myself to the anointing. I'm submitting to the grace. Nokuti baba ndinoziva kuti vakakrosa nesu pano. Saka ndasara ndega in the physical, but spiritually the anointing is still present. Rwizi ndobva rarespecta munhu ataura mashoko. So the mantle is available. But mucheka pawakadona unakudona uchiya kumusoro make. He picked the mantle from the ground. So the only way to pick the mantle, you need to kneel. Which means the anointing you respect and honor is the anointing that releases mantles into your life. Ufunge shamari shinoshanda nekutenda.
Wakalipa ahadi. Yeye sauza ahadi because it breaks every yoke of bondage. Shano ndandise kuti una mate uri mu bondage. Shano ndandise kuti uye kuchechi shingo rwadza. Why? Because anoziva kuti unofesera wasiya. Because zvinobohwa ende zvinorwadza. Makore achingofamba pasina chiri kuita. Even wekunyika unenge achikufunda saka uri kufirei. But Mwari ngaakupindure nezvozvo. Mwari ngaakuwanire nyasha. Mhepo nyangwe dzirimo munyika dzinosumudza mabasa evanhu dzichibvisa, bati rako ngarichengeteke. Mhepo dzirimo munyika dziri kubvisa vanhu muwanano vachienda nekwavanoenda, bati yako imba ngaichengeteke. Mhepo dzirimo munyika dzinopikisa, bati rinotaura zodzo rinorema. The anointing, the heaviness, the kabot yekuti kana yasetla pauri you can cross Jordan. Pane paunonza ukrose bade kuda kwezodzo raMwari unokrosa. Paunonza usvike bade kuda kwenyasha dzaMwari zodzo ngarikusvitse. Ndiri kutaura fevha muupenyu hwako. Haurange uri ordinary. Vanhu vakakuona ngavataure kuti there is anointing apa. Nokuti the sons of prophets vakati the anointing of the spirit of Elijah is upon Elisha. Vanhu ngavaone Mwari pamereji yako. Vanhu ngavaone Mwari pabasa rako. Vanhu ngavaone Mwari pabusiness yako. Vanhu ngavaone Mwari pautano hwako. Isingagonekwe nechiremba Mwari ngavakuitire. Isingagonekwe neshamwari Mwari ngavakuitire. Ndikutaura fevha muupenyu hwako. Chadai ngaiteerere masikatano. Chadai ngaiteshoko raMwari masikatano. The God of Apostle Sons. Mwari vakadana mwana wapanzvimbo ino. Jordan River flowing against your life. I command you to be blessed. My God, stand up, stand up, stand up. Jesus. Kabada Moshataka. Rabashatila Bosamyamai. Yekete Boshalinga Basata. Yabashate Malabazuka Yatakabosha. Rotete Malika Daya Kobashahe. Mante Baran Moloboshiatata. Yekete Karekete Boshataka. Mante Shalinga Basata. Ibashateke Makatila Bosaya. Rekete Kete Boshata. Just keep quiet, just keep quiet. Raise your hands. I want to pray. Just raise your hands. I want to pray. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Kune zvakavhutwa muupenyu hwake. Kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa hazvisi kuitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikatano. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikatano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchinza ubereka una mwana. The spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, I command you now, release those kids, release those kids, release those kids, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura marizake, chakatakura michato yake, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Where is Washino? Where wakavuta mucheka ukada kuenda nao. The God of Elijah, the God of Elijah, the same yesterday, today and forever. I decree and I declare, meporeketa mchato, meporeketa basa, meporeketa mchato, meporeketa basa, nesitara Jesu, nesitara Jesu, meporeketa mchato, meporeketa basa, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Meporeketa basa, meporeketa mchato, meporeketa promise, yakaitwa muupenyu wake, nilikuwa sibaeneka, mwekete, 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 mwekete mosha, matabala diaka, rifashateke, niketa yando, reketa, chinuti chake, reketa, chinuti chake, every promise, every future that was denied by fire, by power, in the mighty name of Jesus. Reketa, chinuti chake, gachibatike, chinuti chake, gachibatike, reketa, in the name of Jesus. Just raise your hands. Kabadaba satakayana. Mente baradiaka. Mente, just raise your hands.
Just raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus. Chinonzi chake ngachiriniswe. Chinonzi chake ngachiriniswe. Mhepo dzakatakura muchato, dzakatakura basa, dzakatakura mari yake. Every promise ya upenyu wake isiri kumanifesta. Inotaura iko zvino kuporeswa nezita ra Jesu. Kuporeswa utano wake wakavhutwa nemweya tsvina. Shoko rinoti nemavanga aJesu dzakaporeswa. I minister healing in the mighty name of Jesus. Yashangatinurwe, yashangatinurwe, favor gainurwe, yashangatinurwe. Chinonzi chake ngazvibatike, chinonzi chake ngazvibatike. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Chinonzi chake ngazvibatike, chinonzi chake ngazvibatike. By fire, by power, in the mighty name of Jesus. Gamchira favor, gamchira nyasha, gamchira favor, gamchira nyasha. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Gamchira nyasha, gamchira favor, in the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy must be put to shame by fire, by power, in the name of Jesus. Riba shata kaya dabu shata, mante baladiata, rekete kotolobo shataka. Receive the grace, receive the favor, receive. Chinonzi chako, every promise yakatawa, wakaipaka ivuta, kai manifest. Binotara kusota, binotara anointing, anointing. Kai kupe mcheka, kubachi gainoni, watkari ngaziwi, zibagati rakike, ibagari rakike, kai wakwe nyasha. Baba ninataka every promise yakatawa mpenyi wake akaipaka ivuta. Receive the grace, receive the favor in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive the Jesu, receive the Jesu, receive the Jesu. Gashuye msoka zako, gashuye msoka zako. Receive the Jesu. Baba ninamata, ninataka nyasha. Kuna kwenye kapitoma, nyasha ngati ni wewe kwenye baraka. Receive the Jesu, receive the Jesu. Receive the grace, receive the fire, receive the fire, receive the grace. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyasha ngati receive the Jesu, nyasha ngati ni Baba ninataka mtani, ninataka kusubisha, ninataka kusonga kama kumshamisa. Receive the power in the mighty name of Jesus. Receive the grace, receive the power in the name of Jesus. Kamshira kusonga, kamshira nyasha, nezita ra Jesu. Kamshira kusonga, kamshira nyasha, nezita ra Jesu. Receive the power, receive the fire in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the fire, receive the grace in the name of Jesus. Come to Yakusota, come to Yanyasa, come to Yakusota. Every promise, every man of the enemy, I put you to shame in the name of Jesus. Whatever is so very hard, Shakari is so much as it is. Say, Fagayu, Sinora, you know what I'm saying? Sinora, you know what I'm saying? Sinora, you know what I'm saying? What receive the grace, receive the fire, receive the favor in the mighty name of Jesus. May the grace flow, may the favor flow in the name of Jesus. I rebuke every man of the enemy. Fire! Receive the grace in the mighty name of Jesus. Receive the favor by fire, by power in the mighty name of Jesus. Mhepo
imatike, vimanga zirakike, mapumzi zikaza tingizwe, ichatu, let's eat Jesu, every promise, every plan of the enemy, I scatter it now, by fire, by power, in the mighty name of Jesus, I deliver you, receive the grace, receive the fire, receive the favor, Rakabarosa, Betekaboshiata, Marika Daya Basande, Mikatayaso, Betekaze, Mantabalando, receive the grace, receive the favor, in the mighty name of Jesus. Raise your hands. Watuma beri mwana abatikisi mamatos zvavakaimbiswa mwari zvakavhutwa nemhepo dzenyika ino under the anointing of this house by the grace upon your servant Apostle Sunday. I decree and I declare every promise chakavhutwa mhepo dzakatakura mari yake dzikatakura muchato wake dzikatakura basa rake. I stand as a servant of God. I decree and I declare right now, may the mantles begin to flow. Receive the mantle. And this is I will not millions for your beauty, but I want to call upon the wind of heaven. Dzinopikisa mhepo yepanika, mhepo yenyika inoda kukutorera, but mhepo yemudenga ngaikombe kugamuchira. As you raise your hands, I decree and I declare right now, receive the mantle, receive the fire, receive the grace, receive the favor, receive the fire, receive the mantle, receive the grace. Gachibatike, chaunoshuira, gachibatike. Kana Mungu stand usiku hakika, mwainga akupe makoho. Maria yogaibatike. Motokari chokufamba nacho. Gashikamuchirike. Mhepo dzakasimudzira mota yako, mhepo dzakasimudzira marriage yako, mhepo dzakasimudzira utano hwako. Yamira semapostori waJehovha. In the mighty name of Jesus. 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 Receive the mantle. Receive the grace. In Jesus' mighty name. Do we have pastors in the house? Do we have pastors of Evangelist? Just say just listen. Father, I pray over your ministers. So let you know, he even make his ministers flames of fire. Flames of fire. Flames of fire. Flames of fire. May they carry the fire. May they carry the fire. May they carry the fire. Receive the fire for ministry. The fire for ministry. You will prophesy. You will deliver people. The grace of God must rest upon your life. Fire. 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 Get empowered. Receive the fire. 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 Revelation. Revelation. Prophecy. Deliverance. Revelation. Prophecy. Deliverance. Receive the gift. Receive the gift. Revelation. To rest upon your life. Revelation. Revelation. Fire. Fire. Revelation. Revelation. Fire. Receive the fire. Receive the grace. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the fire. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Fire. Fire. Receive the fire. Receive the grace. Minister with the difference. May the anointing walk with you. May the grace of the Lord be upon your life. As you said in this ministry, receive the mantle. Receive the mantle. Come to the moto. Come to the moto. Come to the simba. Come to the nyasha. Let's encourage us. When you stand to minister, may God release angels to walk with you. When you stand to minister, may God cause the wind of heaven to begin to flow in your ministry, in your life. May the fire of God rest upon your head. May the fire of God rest upon your head. Kabadabo Shataka, Mantetelebo Shata, Ibashatake, Malika Daze, Manto Baradia
Yasa, Yegebekete, Mentebaradiata, Maukatiama, Retabayata, anointing, anointing, to break you for bondage, anointing, the grace and the fire of God, in the name of Jesus. Praise the Lord, raise your hands. Father, I pray over this team as they sing and serve in this ministry. Kamo shamaligata. Baba ndikuti mazwi awo ngavapengwe nemaangels emudenga. Paanokurumidza Mwari to lead the church, may they carry the anointing to create an atmosphere for the Holy Ghost to do His work. I pray over this team. I release the fire upon their tongues as they sing, as they sing. Catch the fire, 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 catch the fire. As you sing, catch the fire. May you sing with a difference. May you get an anointing to worship God with a difference. Kabalabosa, Mentebaladiata, Ribasate. Baba, as I stretch my head to divide every thought of it, may they pass over, may they cross over to from the realm of natural to worship in the spirit, to praise God in the spirit, in the mighty name of Jesus. So right pastors is okay. Asha, uli papo. Just raise your hands. Asha, raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Mwari makazodza nyangwe nemakambo aivamutembereri paJerusarema. Nebukadhineza paakamabata Mwari, makanonyora kumadziro. Mukati mene tengere ufasiri. Baba vana venyu pavanosevha mimba ino, they are more than cups. Makazodza nyangwe nedhongi rakatashwa naBhalamu. Baba ndiri kutaura nyasha. As they serve, to serve with a difference. Receive the fire. Wherever you are, the usher, receive the fire. To serve with a difference. Receive the fire. Receive the fire. Receive the grace. May the battle fall over your life. Mucheka ngaudone. Na unasofa mibamari. Mucheka ngauliliswe. Fire. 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 Receive the fire. Receive the grace. When you serve, as you serve, may you carry the anointing of the house. By fire, by power. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Promotion team, raise your hands. And all in protocol. The protocol team now. Let's see it, please. Just raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. As they serve, as they serve, Lord. As they save, may the fire of the Lord be upon their lives. As they save, may they receive the grace and the fire of God upon their lives. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Okay. We can